chirungu chero pamadira. Tira muhouse. Uche fundi. Anowe. Tiende kuschool. Imi. Right. Afana tiende rasana. Fresh dog. Okay. Okay. Amunoza kuda kuti tinoona kisi ya Lorraine na Mospa. Tikuda $200. Finally yes. 170. Chirungu chero pamadira. Tira muhouse. Uche fundi. Anowe. Tiende kuschool. Imi. Right. Afana tiende rasana. Fresh dog. Okay. Amunoza kuda kuti tinoona kisi ya Lorraine na Mospa. Tikuda $200. Finally yes. 170. Chingokisa naikwacho. Wakavele pa next couple. Stop serious. Right, hands in and off. Motion already gawa kisani. Waruna unpamari ya changes. Iwe. $200. Motion already kisani. Both families. Special shout out to Goshen, Baridzi Musha. Vatibata zvipapa ndingoni nemi mama. Ndoziva kuti mundinzwa pamuigogo munopedza. Munopedza. Right, timbonzwa Anatete. Anatete. Taureni chiti. Hello, Magadi. Hanzi kusati tatanga kutaura Anatete nemufaro watinawo. Pane kasonga toda kuti timboti tambei. Kana kuridziro kana Mr. DJ vaina. Omuda, right, Tina Nandi. What's that Tina Nandi? Tirikufara. Saka speech yenu atitsvaga so. Tirikufara. Ezvaitwa naJoy naGilbert. Mufaro wedu wakanyanyisa mufunge. Hatigoni kutsanangura tese takamira kudai ndofunga mangona majaivha tatichirova kuti happiness iri matiri kazhinji. Saka ndinongoti kuna Gilbert naJoy batanai maoko. Sorry. Tairakoza kune mari yazvo ere zvamuda kuita zi. Batanai maoko. Chanduda kutaura nenhau yekuti vabatane maoko inhau yekuti pamakazikanwa nevanhu makatanga zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Saka muchafanira kuramba muchiita zvinhu zvenyu muri pamwe chete. Musazosiyane, zviome, zvireme, zvinakidzi. Mubatane pamwe chete. Handitika because imi ndimakatanga kuratidza vanhu kuti munoita zvinhu zvenyu pamwe chete. Uyezve ndinoda kukupaise shoko iwe Gilbert mwana yanzvadzi yangu. Ude mukadzi wako. Iwe Joy muroora wedu ida murume wako. Handitika mukaisa rudo pamberi muchitungamidza Mwari wanano yenyu inoenda kona. Ndoda kutenda Mwari masocialist kuonai masapota sekutaura kwamakaita hama dzeshamwari tinoda kungokutendai. Saka tisati tabva pano toda kumboimbirwa timbojaivha. Ndama request yacho haipo. Unogona kungoimba here. Those 2 minutes. Did you tender? Thank you so much. Document viral doing.
Mama, tunyazobuda bamkuru. Yeah, mukubuda. Thank you so much, Warubisa Stars. Thank you so much, send all my gift. Hama dzinodiwa tinoda kutenda. Mudiwa wangu, ngatimbotendei. Zvataitirwa zvakakosha naMwari. Ndanga ndisingafungidziri kuti zvechokwadi nhasi ndikuita kunge ndorota like ndikuita dream. Mukubuda zvakanakisa. Yenyu menyati. We are now married. Taababa namainyati weRiu. Kwete weMukoto. Achaita zvemukoto takuita weRiu. Pumbura. Mboti mwenja. Zemba kumisa. Rambai zvenyu muchikanda masters guys. Rambai zvenyu muchikanda masters. Rambai zvenyu makadzvanya. Vamusonyara here. Kiss Papa Black. Aonere kiss guys. Nyati hausi romantic. Nyati chichi. Ayo, anati ndakuratidzai. Anati ndakuzokuratidzai. Anati ndakuratidzai guys. Ifunga mazvona kuti nyati wari romantic, nyati wanoda mudzimai wavo ende mudzimai wangu autachwa. I love you so much. I love you so much. Ndokuda nekuti unondidawo. Andika. Shira kuti tinodi tinodanana. Love you so much. Aiwa zviparadza zvanga nezoro zvekuti sababa ndichifana kuti ndichigadzira ndivi rangu ndichigadzira ndivi renyu. So today kana kurara bedroom tiri two bedroom. Andina kuona wachitendwa so that tinoda kungotenda. Tinoda kungotenda zvikuru. Then tichida kutenda our manager Mr. Dr. Marambire zvakare wakamira nesu guys, wakamira nesu from October here wachimira nesu panyaya yedu yekuti muchato wedu ufambe zvakanaka. Aiwa zvafamba zvakanaka chose. Shwiro yavo yadzadziswa naMwari, nesu shwiro yedu zvakare yadzadziswa naMwari. Hi guys, thank you Masters Arongonaya. Thank you. Then toda kutenda wana mama, ini ndichida kutenda kunana atezora vangu na ambuya wangu wakatitendera zvakare kuti pinde. Ayo. Zvaitwa. Then kune vaitaura manyati. Hanzichi. Manyati. Hanzi chiko. Mudokera kumashiriko. Yeah, Mr. Moboys, sorry. Ndofunga kukanganwawo, but chatikudzira nechekuti ayo makati place ndofunga kukanganwawo pane patakanganisa. I'm very sorry my father. Then anzi manyati, muno kichata nemachi. Nemai oi. Saka I think you all see mukuzvionawo guys kuti manyati wari kuluka sei, even makeup yao mungozvionero guys kuti iri kufamba sei. Ini noanza iwe geva iwe utanga wakaisa pemu. Ona iyi ndaisiya iri mumba muya machinjira manyati ndo manza ndigo enda live tozotanga imwe live. Alright. Thank you so much. Ndofunga bamukuru wa kupedzisa basa rawo kumbo enda live yawo guys. Bamukuru wa kumbo enda live yawo. Oi. My best girl. Yes. Mamchiwazivere avo. Nedota wawo. As you can see. Makeup zatopera kwasara malashes chete. Ndo vanga vari best girl guys.